Queen teachers are out to work. Yes, shanda ine simba. Shanda ine simba izvozvi. Unenge wakagara uchingoda kungoti miri wako ende akachengetera murume gore rino. Varume vazhinji dzava kuchinja kuita ngochani. Varume vazhinji vari kuita vakadzi. Wakamirira murume upi? Iwe wakagarira mukwende webeche. Mukwende mukwishwa mugujomborwe webeche. Beche rakanaka rinonhuwirira rinogona kushevwa. Iwe wakangori vanasi une nhamo. Hauzive kuti kune varume vanopatuma peace job. Waenda wanoita peace job wafungora wafungara wafungora wafungora kana uri ku South Africa kuti uzende kumusha waenda ukokwira basi waenda wonchaga nundurwa wakakwirwa nyoro pai pai uyonyika nundurwa waisa uko haumbofa wakaita sikiwe tirikukudzai kwatakabva nako kubudiro ndaikwirwa nemakuwindi ese wapana windi windi angari 2015 2016 ndakazoita 2014 2015 angari windi budiro 1 and 2 hapana asina kundikwira pai pai vazhinji vakazosara vachifa isi tiripo tiripo tinoendepi. Tino peace job mun peace job uchema ndina basa asi one peace job wakagara wakagara uri murume murume ukuchema izvo zvakaoma kwina asi tarisa mboro ya winayo mbrugo uya mu inbox mu queen ndinongerai mukadzi ari ku UK mboro ya ndinayo iyo queen mira ndikufondere pa video kondi kuradza imboro hondi timboro yako zvundo taiwa iyo mboro unayo iyo reka tikurongere mufana wami iwe kana une zigomo rebeche mukwizhwa mukondora webeche reka kugara mbrugo iro chiko. Beche burisa unoita peace job uita upenyu kunomunga kuti kana vanhu vane mari vese vane mari vanokudza izvo vanoita here vai pana anokudza kuti anoita chii ari munongona zvose eh hey, I wish you have a good life vana madambosa aburisa beche rake kangani ari kwangori kungoita basa rake zvinovengwa nevaroi zvinoitwa namadambosa zvezviya mana maititi zvinovengwa namaititi chete nekuti maititi beche rake ririmo haasi kugona kuriburitsa anonyareye vanhu vanozondi nechirwere chei ini ndatidza nekubvongodza Sweden musino ndandine Kazakhstan ndandine Kazakhi ndandine Kazakhstan tapfiza nekuti bvongodza apinda apinda kana wapinda wapinda sozosoro kuti astress yekuti dzazvo ndikwira nekuti ndine chirwere ndine chiremba ndiri mai vake ndiri chiremba ukatoswera kuti astress yekuti wandikwira ndine chirwere changuka wavinga chirwere kana wavinga kuzopinda mvura idzi kuti unakidzwe chukucha mvura chu mvura chu unowanakirwa unozoro mumba imomo uri kungogara une vana 2 single red mukwizhwa webeche wakangorongedzwa mubhurugwa rekotoni buritsa kana aiwe buritsa mukwizhwa webeche uri shande peace job peace job peace ek anjinji vakadzi vari kuita zvinoera uko vanhu vari kuita zvinoera nemapeche avo varume vari kuita zvinoera nemporo dzavo mporo dzenyu dzinokosha dziyadziya mwari vakakupai mwari kana akupa ari kuda kuti ndechakoshandisa kazi wapiwa namwari kuti oh ndechakoshandisa mwari akamboti ndakupa chichi reserve it for heaven you know heaven apiwa namwari beche wapiwa namwari mporo kuti ndakangochengetera mukadzi chiro vari mudzimba yavari kungohura eh vari mudzimba yavari kungohura mudzimba muri kuhurwa saka iwo chavo chazonyanyoita wozororwa wozopinda mumba wozochinja marriage principles yekuti hamuhurwe uraniwe chini izvo zvamuti quintessence decision ndozvandoita inini Monday to Friday ndisikuenda kubasa ndiriko ndikudhusha madhojuku asi mapeace job ndirikuita ndozvikuita kuti ndiite upenyu weclass ndinorera mapenyu uri pamusoro apa. So I have to work like a slave and eat like a queen. I work. Ukunzwana tinasha. Eh, vana tinasha buritsai mboro dzenyu. Mboro iyo queen, Instagram munhu ari ku UK kana chichi because hazvisi zvekudara zvekuti waingoona mboro kuti akuda kutotsvagira mavisa zvichaitwe. Ezvinotanga kutomboyuzwa nemboro yako, unotanga kutomboyuzwa. Kana watoyuzwa wanakiro then wozonzwa kutsvagirwa visa kwete kudzuno kuti akuti mboro ungoona zvakafanana ne unondiradza mboro pa picture ndoti ndakutsvagira Swedish visa. Nekuziya kwandoita mboro yako iyozvo ndiendesa ku home office yeku Sweden kuti ndinokutsvagira visa urani. Eh, musaita izvo zvasikana. Eh, kana makuenda kuchechi mapedza mahura pai pai. Wonobvisa mari yako 10% tithe. 10% tithe. Mwari ndinokutendai nebechera makandipa iri. Ndozvaraburiswa Monday to Friday Jehovah wehondo. Iyo 10% yetithe. Zvakanzi vanotaidha mira yapazve takonzwa vanotaidha nemari dzemapeche kana vanotaidha nemari dzekudrive marori mataidhas mira unowanikwa uripo mwari vanotoshaya kana kuti excuse yekuti ndotadza kumblesa seiko taidha anobvisa nemari iyoyo yekushudhurwa iyoyo iyo neni wakomana imimi mazuva ano mamachinja sirabhazi vakadza vachangokwirwa kubecha varikwirwa nokumadhodhuku ee wotochinja sirabhazi kacha kacha wakwira munhu kuti wopiwa mari yako wobvisa ka 10% sandi kuchechi sei vana tati tichazi chiramba tichikika ee 10% sandi kuchechi ndeye kuchechi haibatwe 10% isande kuchechi nemari yako yechihure iyoyo unodzwa kuti chihure chakaipa naniwe pana akarona denga anotaura zvekuti kudenga kunoitwa soso pana akakwenda mwari winde wemunhu wese uyo kana mwari achiblesa inini chaiye chaiye tutadza kublesa iwewe sasa ubudzani zvinosvika zvedukekeizvo true queen munhu ngaashandi yes shandisa maresources ako
chinokukutadzisa kusvika pa next level ndechekuti uda kurarama upenyu hwe mwana wepa next door. Mwana wepa next door akanyorerwa mubhuku rake reupenyu kunzi uyu achaita degree azonowana basa mu NGO ndozvicham iwe wakanzi bechera kondori chakuvhurira nzira. Chii chakandipa mapepa emu Sweden musuri wangu iwe. Dai ndisina kufongora dai ndichindiri kubudirirei. Isi mwana.